pamba pasekuru vake. But Jakobo achisvika pamba akabva angorohwa meso ake akabva angorohwa akabva apenyerwa rather nechimusikana chaakafidha ichi chakanga chichifudza makwai ichi. Haana zvimwe zvaakaona. Hamene zvinongoitika muupenyu. Vamwe vanoona upfumi, vamwe vanoona mombe, vamwe makwai, vamwe minda, but Jakobho chiri poripotyo akabva angoona musikana. Mara mwoyo wake ukanyatsonzwa kuti apanapa panapa panogarikika, chikonzero aona musikana. Amen and amen. Labhani anoti kuna Jacob mushure memwedzi wakati kuti, now that you have been with me here, hazvina kunaka kungogara newe mahara. Taura weji yako, ndokupa mari. How much can I pay you for your services that you are going to render me? Jakobo haana kumbononoka, akati zvemari zvimwe munganditaurire zvemari ini ndichiona chimhandara ichi. Akati aiwa sekuru, don't worry, 7 years. Ndiye akataura ega, hava sekuru, iye ega ndiye akazvitemera. Akati 7 years mudhara ndichirova hangu panapa, but ndichirovera chimhandara ichi. Amen and amen. 7 years but ndichishandira musikana. Baba akati ah, yakanga yakaipei? Because by the way Isaac akanga ati usandiroorere munhu asiri werudzi rwekwangu, saka kana waenda ikokoko unditorere mukadzi kwaye haikona maCanaanites. Mwari atibatsire. Amen. Handisikuda kutora nguva ndiri ikoko, but kuri kuda kungondizvuva ikoko, handisi kuda nyaya yangu ikoko. But anyway, 7 years idzi hadzina kunonoka kupera. Jakobo chakashanda chikatanga muminda chichiita zvese. He was working very hard. After 7 years akabva amhanya kuna baba akati, baba, pane zvaitika, pane zvaitika baba, ndipei wangu. Baba akati, aiwa zvakanaka mwanangu, nhasi manheru tinoita mutambo, nokuti kurudzi kwavo vanopa musikana manheru ndokugara nokugara. Kana michato yavo vanoita manheru ndokugara nokugara, havaite yenyu yemasikati. Now usiku hwaitika pakupedzesera, tete kana ndiani vakaenda nemusikana, but havana kutora Rachel, vakatora Liya. Liya ndo vakaenda naye ndokuimba chavakaimba, tauya naye muroora, ndiye mutendema Jakobo pfe. Jakobo chikangofarawo ndokubva chatambira mukadzi. Mangwana ndajamba apo, mangwana mangwana nikwaedza, Jakobo ndipakazoza ati izvo ko ndeipi yandatambwa pano? Amen and amen. Akati zvino ndodii? Ndokubva angomhanya akati, baba, ko manditamba ipi? Ini asiri wandakashandira uyu, wandakashandira ndeuyu. Zvikanzi kwedu kuno hatidaro, kwedu kuno hatidaro, mukoma haatangirwe nemunin'ina, saka munin'ina ndewati mukoma ndewatatanga kukupa, saka kana usingade yaya kweyo, kana uchida otorova dzimwe 7 years. Jacob, because kuvakadzi uko anenge ariko, anombango no problem, no problem mudhara, 7 years dzimwe nditambidzei. Mudhara akati pfuurira mberi 7 years, asi Liya avepo. Haleluya. Ndopane nyaya yedu apa. Asi Liya avepo. Bhaibheri rangu rati, when the Lord saw that Leah was unloved, he opened her womb. Ndapa musoro wenyaya wangu wokuti despised but blessed. Despised but blessed. 7 years dzapera ndokubva azopiwa Rachel. Hatinzwe zvakawanda wanda apa, but Bhaibheri rangu rinoti Rachel anga asingabereki. Liya ndokubva akomborerwa nevana. Now unozivei, muupenyu pane zvakazvidzika zvisina mukurumbira. vakashoreka vasingamirike mirike navo. Pane vasina kufunda kana usina hunhu hunotarisirwa nevazhinji vasina zvavanazvo. But kana Mwari vakatarisa, havatarise zvinoonekwa zvemunhu. Zvakazvidzika kuna Mwari dzimwe nguva zvinoreva chinhu. Chinhu chiri pano chandoda kutaura mangwanani ano ndezvekuti Liya anonyatsonzwisisa kuti panapa handidiwe. Haadiwe nani? Zvatangira vabereki vake chaivo havamude. Vari kuti vakatarisa Liya voti ndimarasirepi, anodiwawo nani uyu? Nokuti Bhaibheri rangu rinoti hanzi anga ane meso akatsvetsvereka. Iyoyo nyaya iyoyo ndeyakonzeresa kuti vabereki vake vangodhoneta vamukande kumurume kuti zvinotomurasirepi. Vikati iyoyi yaatamba Jakobo iyi tatowana kumurasira mwana uyu, ndokutora Liya ndokumukandira uko. Liya mupfungwa dzake anonyaza kuti handidiwe nababa nevabereki vangu, havandide. At the same time Liya anonyatsoziva kuti Jakobo handide, iye wacho wandiri kuti murume wangu uyu haasi kundifarira. But kunyange Jakobo asingade, haana kurega kupinda kwaari. Ndipo unobvonzwa nyaya yacho kuti chiriporipotyo Liya akabva abata pamuviri. Pabata punaaniko naye Jakobo, ko haumude wani? Mwari ngaatiite zvakanaka. Amen and amen. Despised but blessed. Now Liya wakatanga kusununguka kuzvara vana. Wekutanga akabva abereka mwana achibva amuti Ruben, achiti zvino zvandazvara Ruben zvichida murume akuzondifarira nekuti ndabereka chimwana chikomana. Handi munoziva kuti kune vamwe vanhu vasinganyanyofara ukangoramba ubereka vasikanaka? Zvirimoka kana kwedu kunoko. Ukangoramba uzvara vasikana chete unenge wanzi ah, iwe tiri kuda mwana mukomana panapa. Kunoita kunge kunonzi kune kwavanogadzirwa nevanhu vonzi iwe tambira uyo, tambira iwe. Anga hazviitwe nevanhu izvi, haisi nyaya yevanhu. Now panapa Liya akabva afunga akati zvandazvara mukomana, Mwari anzwa affliction yangu, anzwa kurwadziwa kwangu nokusadiwa kwangu. Zvichida zvandave nemwana mukomana uyu, murume uyu akuzondida. But chiripo ripotyo, Jakobo haana kumboita hanya naye. Zvikaenda zvakare, wazvara mumwe mwana wechipiri anonzi Simeoni. Simeoni wauya, hai Jakobo here nomukadzi wausingade? Wapamhidza zvakare mumwe. Nyaya yedu huru, usakanganwe, Liya hadiwe semavengerwo kusadiwa kwaunoitwa weiwewewe, ende wakaroorerwa zvematsukutsuku kaiwe. Vazhinji vakanga vasingatomboda kuti uroore iyeyo, but nenharo dzako wakangomukwekweresa chete. Iwewo zvakare, iwewo wakanga usingade kuroora uyu, but wakazongoti zvino ndochidii? Saka makangogarisana zvenjodzi, but kunyange zvakadaro matozadza imba naiye wangu usingade. Inonzi nababa vangu zviye zvanzi takangaita sei, takawira tongogara, nomuchaita sei? Hapana. Jakobo no haasi kumira kutora amai ava. Simeoni amupa zita rokuti Simeoni Liya, zvikanzi zvichida Mwari wandinzwa. Ari kutumidza mazita. Jakobo haasi kupindira pamazita apa, mazita akutumidzwa nomukadzi. Amheno kwenyu, kweduko havanyanyoda mazita anobva kumukadzi, vanoda mazita anobva kumurume. Baba ndimi munotumidza vana, mukanyanyoramba motumidza amai hokoyoi. Kechitatu apamhidzazve ane mumwe mwana anonzi Levi. Aona nyaya haisi kuchinja, zvanga iri nezuro ndozvazviri. Murume haasi kundida uyu, handidi. Kusvika aita mumwe mwana wechi4 ndokubva amutumidza zita rinonzi Juda. Akati hau, ndabvisa meso angu kuvanhu. Juda handichisinei nezvinoitwa nevanhu, ndakuisa rumbidzo yangu kuna Mwari. Vandaifunga kuti vanondifarira nokuti ndaita mhuri varamba vakaoma mwoyo, but ndotsumutsa meso angu ndotarisa kuna Mwari. Zita rokuti Judha rinoreva rumbidzo, rinoreva kukudza Mwari, rinoreva kutsumutsira Mwari. Akati zvana Jakobho pasi tsve. Bhaibheri rangu rabva rati pano hanzi pavana vechi4 akabva ambomira kuzvara. Rachel ndepaakati banang'ana akati hezvo uyo atozadza imba ka. Akabva amai yangu naJakobho zvikanzi Jack please pinda kumwanasikana wangu uyu, uyu mushandi wangu webasa uyu ainzi Bilha. Bilha uya kuno, Bilha ma uya kuno. Kabva kamhanya ndeipi zvikanzi nababa kubedroom. Havairamba vasandi, mutemo waivatendera. Mandinzwa, zvanga zviriko nguva iyoyo, not now. Notendera kujeri, vamwe vangati tazopiwa mukana. Iwe waenda iwe. Rachel ari kurwadziwa nevana 4 vaberekwa nemukadzi asingadiwe. Ayayaya, Mwari ngaatiite zvakanaka muzita raJesu Kristu. Haleluya. Wazvarawo Bilha uye achibva atozvarawo wake mwana wena ainzi Gadhi. Ndobva mupa ndiZilpa, Zilpa handiti? Ehe, Zilpa. Zilpa boo esani ndokubva amuti Gadhi. Aiwa, waRachel ndiye Bilha. Now uyu Liya achibva aona kuti ah, wo musikana anogona kuzvarawo futi kuzvarira baba, ndokubva adaidzwa wake Zilpa. Zvikanzi Zilpa kuna baba. Jakobo onesa ndati haana zvaari kuona, ari kuona vakadzi chete. Hakuna mweya uri kutiparadza muAfrica semweya wavakadzi iwoyo wakatibata nokuti tinonyengetera kuna Mwari, Mwari tibatsirei tipukunyuke pachisungo ichi. Musungo chaiwo iwoyo hausi wokutamba nawo. Horait, hanzi ipapo tichazotaura tiri arume tega, but naiyo ndokubva aita zvakare mwana, ndokubva vabereka vana. Nyaya yangu yeye paino pairi vatozvara vana waZilpa wa akazoitawo vake vana vaviri, uyo akaitawo vashandi vaviri futi zvakare. Zvareva kuti Liya nevana vangani? 6. But Mwari chiriporipochwa akabva azovhura zvakare chibereko chaLiya, ndokubva abereka zvakare mumwe mwana, ndokubva amutumidza kuti na Zebulani. Ndokubva abereka mumwe mwana zvakare, ndokubva amutumidza zita rokuti Isaka. Zebulani naIsaka. Liya akabereka vana 6 vakomana, tisingaverenga ava vemushandi. Rachel akaberekawo vana vake vaviri, Josefa naBenjamin. Ndobva nyaya yapera yakadaro. Haleluya. Muri kuti kudii mufundisi nhasi? Ndikuti mudikani hama, ndinzwe zvakanaka. Mwanasikana anonzi Liya ari kumirira kereke, ari kumirira kereke muAfrica, zvikuru sei muAfrica, zvikuru sei kereke maGentiles. Isu takanga tisingatenderwi, takanga tisina chatiinacho, takanga tisingabvumirwe kumira panzvimbo tsvene. Tainzi isusu hataifanira kuve tiripo. We were despised, we were rejected, we were nobodies. Asi nyasha dzaMwari dzakatidaidza wena, nyasha dzaMwari dzakatiwana wena. Matiri mune chirimo. Reketa ndikutaurire individually, iwe as an individual une chauinacho chaMwari. Mauri mune zvinoshamisa, mauri mune kugona, mauri mune maropafadzo, mauri mune zvizhinji zvaMwari zvakagara mauri. Kunyange vamwe vasingazvide, kunyange vamwe vasina chavanoona pauri, but kana Mwari vakakutarisa vanoona kuti wakatakura zvinokosha. Chimwe chacho chinokosha hechino. Leya abereka vana wechi3 ndokubva amuti Levhi. Muna Levhi imomo ndemaunozoona Mozisi ari pamusoro pegomo. Jehovha akutaura kuna Mozisi kuti enda unosarudza vana vaAro, vana vemhuri yekwa yekwaLevhi, vana Aroni, uvazodze uvagadze vave vaprisita vangu vanomirira utsvene hwangu panyika. Ayayayaya, Mozisi ari pagomo ari kupiwa naMwari zvokuita. Aroni uyoyo aberekwa kurudzi rwekwaRevhi ari pasapa ari kutamba nyamutamba nemombe wabaiwa, ari kutamba ngoma zvake, ari kuridza ngoma. Vanhu vari kumuti iwe taneta naMozisi, akaenda akaendera tu, hatisi kumuona isu, toda kuona Mwari watinoona. Aroni akati zvinondiita sei? Zvikanzi ameno zvaungatigadzirire, tigadzirire chimwari. Ndokubva vabvisa mhete zvese zvegoridhe, ndokubva vapwanya, ndokubva vaumba chimombe. Jehovha ana Mozisi mugomo, ari kurangana naMozisi kuti Aroni uyu ndoda kumuita mupurisita. Aroni pasapa ari bhizi kugadzira zvidhori. What a mighty God we serve. NdiMwari wetsitsi nenyasha. Haaverenge kwawakabva, haaverenge background yako, anoverenga zvaarida kuita newe. He will fulfill his purpose with you. Hazvina mhosva kuti rudzoro kwenyu kwakaitwa sei, hazvina mhosva kuti kwaitambwa ngoma dzakaita sei. Mwari vakakuda nechikonzero, vakakuda Mwari nechikonzero. This is why you are here as you are. You were nobody iwe, hapana imbozvitarisira kuti ungavewo zvauri zvinasi. Wanga wakashoreka, wakazvidzika, wanga uchitukika iwe, waireveka, asi Mwari ane tsitsi nengoni. Ayayayaya, Mwari ane rudo runoshamisa. Vanhu vangakuzvidze, vangakushore, vangakuita sei, but wakatakura chaMwari chinokosha. Unacho chaMwari chinokosha. Mozisi anoburuka mugomo, anouya achitarisawo nemaiwe, vanhu vari kufara, vanhu vari kutamba. Jehovha anoti uri kuona vanhu vako, Aroni ndiye ari mberi. Asi Jehovha amutaurira Mozisi mugomo kuti ndiri kukugadzirira chunika yauchanopfekedza Aroni. Mozisi anokanda pasi dombo raakanganyora mutemo nehasha, atsamwa, anosvika kuti what is this that you are doing, you guys? Vanhu vakati hatina zvokuita, uyu Aroni mukoma wako uyu, your brother, ndiye atitungamirira kuita zvese izvi. Ko brother, maita sei? Zvikanzi aiwe, vanhu vanga vachindimanikidza maniwe, unovaziva vanhu vanonetsa. Vanzi but inzwa iwe Aroni, Jehovha ane programu newe, Jehovha ane urongwa newe. Iwe utambi netambiro iri kuitwa nevanhu. Wee pano Mwari vakutsaura, uchapfeka ngowani dzeutsvene. Aroni ndo unozonzwa kuti ndo vaive vaprisita vaitakura areka, but ndiAroni upi akabva kungoma? Seko makabva imi, makabva muimba yeun'anga kai, mamaiti mukasati marara munokuchukudziswa hwahwa mose, monzi seva nechibhagera, uchinorova nekumuromo, temwa nyora, vamwe munotone nyora dzirimo nyoro. But Mwari ane rudo. Mwari anoziva kuti pane chirimo mamuri chinokosha. Hazvina mhosva nebackground yenyu, hazvina mhosva nekusafunda kwenyu, hazvina mhosva neurombo hwenyu. Kuna Mwari anokudai. Receive him, acknowledge him, mugamuchire, mufarire. Aroni hatizombonzwi kusvika atsaurwa naMozisi. Mozisi akamisa vanhu, pane zvakaitika zvese handisi kutaura ikoko. Akazoti kubva zvino vana vekwaRevhi, vana vekwaAroni, vese vapurisita ndo vanotakura areka ichete, ndo vanobata midziyo yemutemberi. Hamutenderwa ana ngana ngana muno, munoda wana wekwaAroni. But Aroni ndoupi? Ndiye vana wekwaRevhi. Revhi mwana wechitatu kubva kumudzimai anonzi Liya. Liya asingadiwe. Newe waudiwe, newe waufarirwe, but regedza one Mwari zvaanokuitira. Mwari anokuropafadza chete, Mwari anokutsumudzira chete. Mwari anokurwira hondo dzako. Mwari anokuisa pane imwe levhuru inoshamisa. Mwari anokomborera upenyu hwako. Mwari anoita zvinoshamisa mauri. Chikonzero kunyange usingadiwe nevanhu, ariko kumusoro kudenga anokuda. Kunyange vanhu vanga vasingakuombereri, ariko kumusoro kudenga anokuomberera. Kunyange vanhu vachiita kunge vanosemeswa newe, ariko kumusoro kudenga asingasemeswe newe. Tinaye Mwari anoshamisa. Aroni akutakura wena, vada kuyambuka Jordani, Aroni ndiye akatakura areka pakaoma pese. Inzwaka, vanhu vaive vachema chema vari kuti nhai veduwe, hatingarambe tingotungamirirwa nana Aroni nana Mozisi chete. Vanhu vayava tinodawo kuti tisarudze vedu vanobva kudzinza rekwedu. Ayayayaya, vanhu havadi vamwe. Zvikanzi zvinotodii? Mozisi achibva aenda kuna Jehovha, zvikanzi naJehovha, inzwa Mozisi, ingotaura kuti rudzi rumwe nerumwe, ivo vana 12 vaya, chingovataurira kuti vana vekwaJosefa, vana vekwaBhenjamini, vekwaGadhi, vekwani, vese ngavaunze tsvimbo iyi, tsvimbo yake, tsvimbo, tsvimbo inomirira rudzi, dziuye dzese mutembhenekari. Kana dzauya mutembhenekari, unodziisa paareka, dzirare dzirimo. Tsvimbo dziri kupinda dziri 12, ndokubva dzanopinzwa muare mutemberi. Dzapinzwa mutembhenekari pane areka ipapo, ndopadzakanoiswa. Zvikanzi mangwana tichanoshanyira tsvimbo idzi, toona ane tsvimbo inenge iri mhenyu, iyeyo ndiye asarudzwa naMwari. Aroni tazokutamba nevana vekwaRevhiwe, vana vakabva muchinhu chakazvidzika. Mangwana kwaedza mangwanani, vanoenda mutemberi, vanotora tsvimbo dzese, vanosvikoona tsvimbo dzese dzakaoma, but yaAroni wena ine mabukira, yaAroni ine maruva, yaAroni iri mhenyu. Inzwai amai, ndiMwari akakudaidzai. Pane zvavaitarisira kuti hazviitike pamuri, zvichaitika. Pane zvavaitarisira kuti haubudirire pauri, uchabudirira, nokuti iwe hauna kuzvisarudza, makasarudzwa naMwari. Hatina kuuya muchechi nokuti takaombererwa nevafundisi, aiwa. Hatina kuuya kuchechi nokuti takafevhwa nevavhangeri, aiwa. Takauya kuchechi nekuti ari pakatidaidza. Iyeye akakudaidza, mudikana, ane chokuita newe. Kunyange usina chauinacho, anacho. Rimwe zuva richakwana, nguva yako ichakwana. Oh my God, nguva yako ichakwana, mudikani. Kana nguva yako yakwana, hapana, hapana akazoita nharo apa. Mumwe nemumwe werudzi rwake akanzi torai tsvimbo yenyu. Vese vakaenda vachivhomora matsvimbo, akatarisa tsvimbo, one ah, mupini wakangodaro, unabata unozvikanzi, zvakaoma wena, wangu mupini uyu. Akati, ah, newangu mupini uyu. Aroni atsunza yake. Zvikanzi, vadikani, handizive zvinoitwa naMwari, handizive zvinoitwa naMwari. Tarisai zvayaita tsvimbo yangu, yakanga yabukira. Inzwai mai, upenyu hwenyu hunobukira chete, hunobukira kana mukagara naJehovha uyu, kana mukafamba naJehovha uyu, upenyu hwenyu hunobukira. You may appear to be a nobody, but not with my God. God is not man that he should lie. He is not man that he should. Uri kupikwa mufana uyu? Alright, wakanganwa chimbo chako. Ndati he is not a man. Kana achisarudza vanhu, haatarise zvinoonekwa zvemunhu. Iye Mwari anoita zvaanoda nevanhu vake, okuumba nemutoo wake. He was, he, she was a nobody, amai ava. Pavaifamba payadhi pamusha pavo, hakuna ivatarisa. Mai vanonzi Liya, hakuna ivatarisa. Vamwe vese vaiti, Mukada kuitawo chinhu, kana akabika zvinhu." But Jacob anga asingabve mumba macho, vachizvara chete. Anga ndiMwari ada kuprova chimwe chinhu, kuti ichochi chakazvidzika ichi, ichi chakashoreka ichi, ichochi ichi uchachiona zvachinoita. Oh, Mwari ngaatiite zvakanaka. Amen, haleluya, haleluya. Inzwaiwo mudikani, Mwari, First Corinthians chapter 1, Mwari zvavanoita, hanzi zvakazvidzika, zvakashoreka, zvisina chimiro, izvozvo Mwari ndezvaakasarudza. Chapter 1 verse 27, mama. First Corinthians chapter 1 verse 27. Iri Asi Mwari wakatsaura zvinhu zvoupenzi zvenyika. Mwari wakatsaura zvinhu zvoupenzi zvenyika. Kuti anyadzise vakachenjera. Anyadzise those who think are wise. Mwari wakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika. Zvinozvidzwa zvenyika, he? Kuti anyadzise izvo zvine simba. Inzwa iwe. Kune va, kune vakaumbika. Kune vasina kutsveruka meso. Kune vaifanirwa kunyatsonzi ava ndivo chaivo ava. But Jehovha anoti izvozvo hazvisi ndo zvandinoda. Zvakashoreka izvi, zvakazvidzika izvi ndo zvandinosarudza inini, ndoshandisa izvozvo. Zvacho zvakashoreka ndo zvinezvi izvi, zvinezvi. Pane chaungaimuro panapa. Ndowanzobvunza Goni kuti wakanga wadiiko pawakandiona? Ameno chakamuvhenekero chakamurova mwoyo. Hapana chinochivika pandiri apa. Zvakazvidzika izvozvo. Jehovha ndozvaanoda. Akandida vasi vanhu, akandisarudza vasi vanhu, nokuti dai muri vanhu hamaimbondisarudza. Chamaindisarudzira chine upfupi hwangu ihwohwo. But not with God. Haatarise zvinoonekwa zvevanhu. It's the same thing with you. Hapana chaimboshamisa kuti muuye kuchechi imi. Chamakanaka uchi ichochi. Iwe, inzwa, kune vamwe vanoti tine mari. Iwe, kune vane mari kupfuura iwewe. Dzimwe dzisiri dzokuba, mari chaidzo chaidzo, genuine money. Munhu yaanoshanda nemaoko ake ichiungana around him. Kusvika yaungana yakutomufushira. But Mwari haana kuvadaidza. Akadaidza imi ama anhingi. Imi baba anhingi musina henyu mari inoverengeka. Mwari ndozvikubva akudai makadaro. NdiMwari anokudai. NdiMwari anoita kuti mubukire. Tsvimbo yenyu ive mhenyu. Nhasi mukatofamba munotonzi ana misiningi. Nechikonzero chii? Nokuti makadaidzwa naMwari. Hallelujah, hallelujah. Leah aisemesa mumaziso evanhu. She was despised. But ndiye akazotakura vaprisita. Vese vanozoverenga vaprisita vari mushoko raMwari vese vaibva kumhuri yekwaAron yekwaLevi. Vese vakaita zvinhu vachiitira Mwari, vazhinji vaive rudzi rwekwaLevi. Hallelujah, hallelujah. Now Jehovha wamasimba ose uyu anoshamisa. Jehovha akati handiperere chete pana Aroni, regedza ndiende kuna Judha. Iyeyo anonzi rumbidzo ndeyenyu Mwari, rumbidzo ndeyenyu matsvene. Otarisa pana Judha, Mwari abva ati iyeyu Judha uyu rumbidzo yangu, ndo pachabuda zitateguru Dhavhidhi achaburitsa mwana, mwana iyeyu oburitsa mwana kusvika tasvika pana Josefa baba vaJesu. Judha abuda pamukadzi asingadiwe nevanhu, mukadzi asingagamuchirwe nemhuri yake, but muna Judha imomo akubuda ari zitateguru raJesu Kristu mwanakomana waMwari. Zvakazvidzika zvenyika ino mudikani, zvakashoreka zvenyika ino mudikani, zvinotakura Jesu, zvinofamba naJesu, zvinogara naJesu. Zvakashoreka mudikani, zvakashoreka. Oh my God, zvakashoreka zvenyika ino, zvakashoreka zvenyika ino, zvakashoreka zvenyika ino. Ndomakabuda Jesu muna Judha. Unozonzwa genealogy yaJesu Kristu pana Matthew chapter, is it Matthew chapter 1? Unonzwa pachitaurwa vana vaJudha. Judha akazobereka nhingi, nhingi akazobereka nhingi, nhingi akusvika pana Obedi, Obedi akazobereka Jese, Jese akabereka Dhavhidhi, Dhavhidhi akazobereka chakuti kusvika tasvika pana Josefa, Josefa baba vaJesu. Mwari ngaatiitire zvakanaka mangwanana. Ndokukutaurira mudikani, ndoda kukutaurira, nyika ingakuseke, nyika ingakushore, nyika ingakuzvidze, nyika ingakushoropodze, munganzi hamuna chamuinacho, asi pane anokudai, pane anokuda mudikani, pane ane chokuita nemi mhai, pane ane chokuita newe mwanasikana. Hazvina mhosva kuti warambwa nevakadi wako, achauya nokuti wakatakura chinoshamisa, wakatakura Jesu Kristu iwe mauri. Bhaibheri rangu ramba rati greater is he who is in you than him who is in the world. Unaye anoshamisa mudikani, Unaye mudikani anokosha, mudikani haana chinomukunda. Oh my God, Mwari ngaatiitire zvakanaka. God is not a respect of persons. Luke chapter 20 verse 17 inoti kudii? Anzi anzi ndiJesu akutaura pana Luke chapter 20 verse 17. Wakati avatarisisa, Avatarisisa, ndiJesu akutaura uyu. Zvino chinyiko icho chakanyorwa chinoti? Chinoti kudii? Ibwe rakaraswa navavaki. Ibwe rakaraswa nevavaki. Ndiro rakazova musoro. Ndiro rakazova mukona we. Chinhu chakashoreka, chakazvidzika. Jesu Kristu auya panyika. Haana kugamuchirwa, haana kufarirwa. Haana kudiwa kunyange aikaita zvinoshamisa. But Jesu iyeyo, mudikani, ndinzwe zvakanaka, ndiye akazove musoro wekona yemba. It's the same with you. Vanhu vanoti hatingaendi kumba kwamainingi, tinonodyei? Ah, ngavarege zvavo, ngavarege zvavo. Chakashoreka, rimwe ramazuva muchauya muchigogodza. Iye ngavandirete, ngavakurete nekapfekero, nokuti dambudziko revanhuwo futi munotireta nokupfeka, sokunge kupfeka kwanzi kunoenda kudenga. Baba vanowanzotaura panapa, dzimba dzamunodada nadzo dzinosara idzi, zvikanzi especially yemi wekumasabhabha, imi munozviita kumasabha, inosara ikarwirwa iyi. Hazvisi ndo zvinotariswa naMwari. Ibwe rakaraswa nevavaki, imi makazvitsika. Saka vanhu vasingakuudze kuti kwaitika nhamo, anzi mungamuudze, anotinetsa wana, anoda kutakurwa, peturu yacho haana. Kana aenda kumusha kwacho, anenge akuti zvandidye, ende hamudyo zveshuwa. But inzwa, muri kumbonyenyeredzwa, nguva yenyu inokwana. Izvo ndo zvandinoziva, nguva yako inokwana. Kana nguva yakwana, mudikani, vanouya vega vakuzotaura kuti uziva kuti taifurirwa, handaningi baba mukuru. Vachadzoka vega, nokuti chamakatakura, vadikani, hachisi chenyika ino. Hamusiri makazviita imi, unless muchishandisa mishonga. Kana muchiri kusungirira mishonga, aiwa, forget and smile, muchakwegura makadaro. Asi kana muchifamba zvakanaka, wakamirira Mwari wako, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari anoitira zvinoshamisa, tinaye Mwari anoropafadza, tinaye Mwari anokomborera, tinaye Mwari anoitira vanhu zvino zvikuru. Vaikuona uchifamba waita kunge unokwangwaya nenzara, achikukanda zvibhutsu zvimwe zvaunoona kuti handikwani, zvinondodii, totongomanikidza nokuti handina. Anotonzwa baba vanogaroseka panapa kuti taipiwa matirauzi echikadzi isu tiri kuBible school kumufundisi mamishinari aWilson vaya. Wilson ainzi murungu Wilson, aenda kuAmerica, unotigira zvake mbatya, mabhero akazara mbatya dzechikadzi, tumatirauzi turimo twechikadzi. Isu tosvikawo kuno kuBible school tiri padziva ratsekwa paGillingham, togoverwa nzveye yekuofisi, toenda, totoenda paqueue. Uya wakandwa rako, waingokandwa ka kuti uchiziva kuti nderechikadzi here, nderechirume, zvazvako izvi taizozviona tatega. But because hatina, watongoona kazipi kakatarisa kuiongoroverera, kwaanenge achazviona kuti dhirauzi nderechikadzi ndiyani. Zvanga zvakashoreka, zvakashoreka, zvakazvidzika izvozvo, Mwari ndo zvaanoshandisa. Ibwe rakaraswa nevavaki ndo rakazove musoro wekona wemba. Imi makazvidzika, imi, imi musingashanyirwe. Kana vanhu vakauya muno muHarare, vamwe havatouya kwenyu. Makada kuenda kwaningi, ah, munofa nenzara ko, ameno. Kana musina mari yebhasi, tokupaya, but muchakudzoka mega. Ende zveshuwa vanokudzoka, nokuti hamuno chamuinacho. But inzwa mai, regedzai ndikuvimbisei, tina Mwari anoona kuchema kwevanhu, tina Mwari anoziva urombo hwevanhu, tina Mwari anoziva condition yenyu. Bhaibheri rangu ra, "And God saw that Leah was not loved." Tina Mwari anoona kuti you are not loved, tina Mwari anoziva kuti you are not accommodated, tina Mwari anogona. Iyeyo Mwari ndepaakadurura maropafadzo mudumbu ramai ava, vakatanga kuzvara, vachingozvara kunyange murume wacho asingavadi, asi vaizvara. Kuzvara kuri kumirira to be fruitful. Kuve munhu ane zvibereko zvisingamiri zvinoitwa namwari mudikani zvenyu zvinoitwa namwari baba chinodiwa pano chete kuziva kuti makadanwa nani ndiani wamakainga muimba yekunamata mwari nodai vari vanhu vangadai aita pano magarisa unzi pano magarisa naivo varoora vamazuva anodaroka kuti ah, vane three weeks vari pano atezvarava ah, vatoshaya mufaro na eh, nemiwo munodaro imi muchidarirei asi hamuna mati mwari wandiri kutaura anoona kushaya kwevanhu vanonyatsozviziva atezvara kuti hamuna three rooms mune two but ndopavanoda kugara ipapo three weeks vachirara mudining munorara vana imomo motongogovana netumasofa twurimo kuti munosofa sibera sekuru chirarai pasofa iro sekuru kuti a ah, pasofa vanorwadza ndenda pasi siya vaende vakabvapo vane mufaro vakaenda kwavanotaura mwari anonzwa kuti mufaro ndowekuiwe mufaro wekumunhu asina imba here haiwa ngavave nemba maya nokuti vanogamuchira vaeni zvine munomasindimara kuti kutangungisa murume muno haabve kuna amai vake nhaka anoda kutandira naamai vake unoti angaitei naamai vake aketawe maniwe mungarowa ipafadzwe sei imi mune hunhu hwehunhu hwekandiyoyi Oh, chechi munouya handimi muchiputika nadzo futi but handei kumba munzwe saka kushoreka kwacho kunobviswa nani iye mwari achiti makandiona ndine nzara mukandipa zvekudya makandiona ndisina chokupfeka mukandi iwe haupfekedza amweni haupfekedza tezvara haupfekedze vanin'ina vako kana vakoma dzinoorera mupiro hembe nzia ndikavapa vanonga nondiisa kuvaroyi varoyi vani ko vanobata ani unobata ani jesu ngaatibatsire masikati muzita rajesu kristu haleluya mama ndoda kuti mudzokere pana deuteronomy chapter 21 inzwaiwo ndakuda kupedza deuteronomy chapter 21 pavhesi ya 15 inzwai ipapo kusvika pa 17 teerera unzwe jehovha achitaura ari kuti kudii kana murume achinge ana vakadzi vaviri kana murume achinge ane vakadzi vaviri ndijakobo ko ane vakadzi vangani vaviri handiye tinzwe mumwe unodikanwa mumwe unodikanwa nomumwe unovengwa mumwe hadiwe handiti rachel nani naliya vari kuita sei vakamuberekera vana vakamuberekera vana unodikanwa nounovengwa vose vari vaviri vose vari vaviri ehe zvino kana mwanakomana wedangwe ari waiye unovengwa Aha. kana mwana wedangwe ari wouya anovengwa achaitwa sei musi waanogarisa mhm. vanakomana vake nhaka yake musi waanoda kugarisa nhaka achida kuropafadza vanakomana haafaniri kupa mwanakomana wokudikanwa udangwe inzwa hapana aifanira kuropafadza vana varachel jakobo aifanira kuropafadza vana vani valiya mukadzi wacho asingaita sei wasingadi woita sei achidarika mwanakomana wounovengwa mm -hmm. iye ari mwanakomana wedangwe chaiye yes asi anofanira kutenda mwanakomana wounovengwa mm -hmm. kuti ndiye wedangwe oita sei amupe migove miviri yezvose zvaainazvo double portion nokuti ndiye wekutanga omberera jehovha iwe wesimba rake. omberera jehovha pane double portion yemwana asingadiwe waamai vasingadiwe une ropafadzo kana uri mwana waamai vasingadiwe mwari anokuropa double portion which means kereke ndeyevanhu vakakomborerwa kereke muafrica nokuti africa yange yakashoreka magentiles we were nobodies tainzi vana verima saka nazvino unonzwa africa ichinzi the dark continent nyika yakazvidzika yakashoreka but kunyange zvakadaro iri nyika yakaropafadzwa chikuropafadzwa imomo ndiwe iwewe neni oh my god wakaropafadzwa mudikani une mubayiro madouble portion zvareva kuti mai munofanirwa kukomborerwa makatogara mumaropafadzo so dambudziko renyu ndokuti hamuzvizivi kuti makakomborerwa saka pauro unobva wanzwa njinzi mwana wamambo Kana asati akura, asati akuziva, haazvizive kuti mwana wamambo. Anoramba achitambura neurombo nemadambudziko. Zvandogarotaurira kuti vana vamambo, vapurezidendi, vanganoforerawo kiu here yemba, kana kuti vanongoita identify pasina munhu, wongotarisa so, ah, iyi vast land haina munhu kai. Omhanya kuna baba, "Daddy, ndaona an open space pakati pakati paya." Zvanzi, "So ndakunofenza?" Onzi, "Ehe, ndafenza." Otoya otofenza. Imi mozoti, "Ah, iwe mwana wamambo abvunzwe. Iwe uri mwana wamambo. You have a lot of blessings from the Lord, but dambudziko rako, hauzvizive kuti uri mwana wani. Unofunga kuti uri mwana wokwaachihera, saka unoda kuramba uchitamba chihera chete, saka uchatambura nechiuyera chako ichocho. Iwe uri mwana wamambo, uri mwana wekukomborerwa. Dambudziko rako nderekuti uri kutora maprinciples nemasystems enyika woti ashande muna Mwari. Hanga Mwari havasanganise. Ah, Bhaibheri rinorida iri, mufundisi. Munoziva kuti chi pane pamwe panoti hanzi usabatanidze madhongi nemombe muchirima. Makamboverengawo? Ndaishawo zvinorevei? Hanzi usabatanidze dhongi nemombe muchidzirima pajoki rimwe chete, hazvishande. Mwari chaaitaura ipapo ka isystem. Hatishandise masystem enyika nemasystem ana Mwari kuti zvitiendere, hazviite. Madhongi madhongi, mombe imombe. Inopfuurira mberi futi, hanzi haufanirwi kupfeka jezi rine mavara maviri. Vobva rati hanzi uku kune black, uku kune white. Zvamuri kuita zvemauniform enyu ebhora aya, kuti uku kune white, uku kune black, zvanga zvingadiwe mutemberi yaMwari. Zvazvaingoreva chete ndizvokuti don't mix the world and the church. Religion haisangani nemasystems enyika. Onza ndikunetseka, ndikunetseka, mundibatsirewo. I don't know why. Sei Constantinople uyo akazouya, uya akazogamuchira chiti ane umambo hwakauraya Kristu, kwake kwaive kuda kunamata here munhu? Homework for you. Kwake kwaive kuda kunamata? You wanted to dilute the church because akangoona kuti church is a vibrant thing, the church is going forward. Akati, kana ndikasapinda muchechi umuka, ndinosara ndisina vanhu. Better kuti ndizvitiwo neniwo ndakunamata. But hapana patonzwa kunzi akatendeukayo. Akabva adiluta shoko, saka zvimwe zvinhu zvaakusanganiswa sanganisa. Saka uchiona kuti vamwe vanoti, aenda unoita hako mudzimu, wozoyonamata Mwari, saka upenyu haushanduki. We don't mix these two. Chikristu chikristu, nyika inyika. Zvakazvidzika zvine simba. Let me close. First Peter, First Peter chapter 2. Let me close. Chapter 2 verse 8, verse 9 and 10, verse 9 and 10. Let me close with that one. 1 Peter 2 verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa. Haleluya. Asi imi muri rudzi rwakaita sei? Rwakasanangurwa. Uprisita hwamambo. Uprisita hwamambo. Rudzi rutsvene. Rudzi rutsvene. Vanhu vaakazviwanira. Vanhu vaakazviwanira. Kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai. Muparidze kunaka kwaiye akakudanai. Kuti mubve parima. Tibve murima. Muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Kana tapinda muchiedza toita sei? Imi kare makanga musi vanhu. Takanga tisiri vanhu isusu man. Asi zvino muri vanhu vaMwari. But now taa vanhu vaMwari. Makanga musinganzwirwi ngoni. Tisinganzwirwi ngoni, zvareva tisina maropafadzo. Asi zvino manzwirwa ngoni. But iye zvino maropafadzo ayedu chakuchichi, saka there is no need for you kuti urambe uchichema iwe Liya. There is no need for you kuti urambe uchitambura iwe upenyu hwako. You were nobody, but God found favor for you. Mamuri mune favor huru, mai, mune favor inoshamisa, mune favor yedenga. You were nobody, but you are now somebody. Mwari ngaatiitire zvakanaka mangwanani. Upenyu hwako ngaushanduke, upenyu hwako ngaureve chinhu, upenyu hwako ngaukomborerwe. Pauri pa pane mufana aimhanya kumusha kwedu, aimhanya muground, aimhanya mufana iye, but dambudziko rake rimwe chete, aimhanya achitarisa mumvuri wake. Ndozvakazomupa kuti adyiwe manje pamafinal ane mukombe une mari. Iye ari busy kuchekerera achitarisa mumvuri, chekerera. Mumwe akati, "Ini handinei nomumvuri, ini ndiri kuda mubayiro uyo." Uyo mumvuri uyu akaramba ari kuita. Upenyu hwako ngaurege kuramba uchizvida nezvinhu zvisina basa. Isa focus yako pareward, pana Kristu Jesu. Pane zviripo, mudikani, zvakakuunganira. Pane zviripo, mudikani, zvamunofanirwa kugara nazvo kuti upenyu hwenyu huendeke. Tarisaka musikana anonzi Ruth. Rute, she was a nobody. Ukatarisa nhoroondo yaRuteka, akabva ku mwana weupombwe waLoti nevanasikana vake vaMoabhi. But paakaona amai ava vainzi Naomi, Rute ndokuona kuti mai ava vane chimwe chinhu chinoshamisa. Mai vafirwa vava kuda kudzokera, Rute anoti, "Handikusiyei, ndinoenda nemi." Rute akanga aona zvisingaonekwe neverudzi rwake kusvika anosvika kumu Bethlehem. Achienda, akaenda kumunda waBhoazi. Ari mumunda waBhoazi, ari kumashure shure, Bhoazi achiuya kumunda kwake, haana kuona vashandi vaishanda. Akatsumutsa meso ake Bhoazi ndokutarisa mumunda, akaona oko kumashure shure kune kamusikana kari kunhongerera zvasaririra. Anobvunza kuti, "Who is that girl?" Zvikanzi, "Handiuyi chisikana chakauya nechirikadzi yenyi." "Ipi?" Zvikanzi, "Naomika." Zvikanzi, "Ko indari ukokoko?" Zvikanzi, "Ari kutonhongerera chika avanakaya zvakutya." Unoziva vanhu vanozvida vari kutambura, zvingakuwanguona kudai so vari kukosora nzara. Zvikanzi naBhoazi, "Alright, kubva zvino munopota muchisiya zvimwe deliberately." Zvatotanga, potai muchisiya zvimwe deliberately. Rute anouya chichinhongera, chichiisa musaga, chichinhongera nese zvakawandisa. Chakaenda kumba chakaremerwa kusvika chanotambura, chanokanda bhasikiti pana amwene. Amwene akati, "Nhasi zvaita sei kwiwe? Weinyanyoita sei?" Zvikanzi, "Ah, amene, ndangoona zvakangosara, mama." Hanzi, "Wanga uri kumunda wani?" Zvikanzi, "WaBhoazi." "Meiwe, wawira maropafadzo iwe, wawira. Chienda iwewe, uende nhasi kudare kwaBhoazi. Kana adya aguta, achakubvunza kuti ndiwani." Oh my God! Zvikangoitika saizvozvo, Boazi mangwana anomuka achiti, "Iwe musikana, inzwa, handigoni kungokutora just like that. Varume kwavo ndezvavanoita. Ndichadaidza rudzi rwese rwungani, ndobvunza kuti pane angakude here. Kana pane akuda, it's okay. Kana pasina, ndotora." Chisikana chikati, "Hezvo zvangu ini, zvino ndichasarudzwa nani mangwana?" Chokwadi, mangwana chiri poripotyo chakasarudzwa Ruth. Hakuna akamufarira. Boaz achibva ati, "Ndazviwanira, ndazviwanira chimhandara, ndazviwanira chimusikana chakaburuka kubva kuupombwe, chakuenda wena kunopinda mumba yemaropafadzo kwache. Chatopinda wena, chatokudya chichipfachura." But she was a nobody. Ndiri kutaura kwauri, mudikani, kuti you may look like a nobody, but not with God. Mwari vane chokuita nemi. Pauri ipapo, baba, hamusati mapedza. There is another step for you higher. Zvamuri izvozvo hazvisi Mwari hasa imi mukuti Mwari atopedza nezvamuri izvozvi. Asati, asati atotanga. Iyi yanga iri effort yenyi, but paakupinda yaMwari manje. Now that you know, now that you know, Mwari vakunotanga kuzarurira zvimwe zvitsva. Aikona kuti kana zvazozaruka kuti isimba rangu. Aiwa, hakusi kugona kwemunhu, hakusi kuita kwemunhu, asi ndiMwari. Inzwa, Boaz haana kunotora Naomi. Naomi akangonongedza chete mwanasikana kuti, "Teerera." So kune vamwe vanonongedza vogosara havo vari muurombo hwavo, but iwe ukateera the arrow iwo anongedza chete kuti itaso unza. Ndozvandodira baba vedu panapa. Ndanga ndaona kuti mudhara wangu vanongokunongedza so kuti famba apa. Iwe kana ukazoti haa havasi kundiona, regedza ndimbotamba, unonyura. But ukangoteerera chete kuti vati famba so, unobuda bhobho imi. Munotiitira zvinoshamisa imi. Ndati vamwe muchasvika pakakwirira pamusingambofungira. Vamwe muchaita zvamanga musati mamboita. Gore richipera kuti vamwe munogona kuya netestimony panapa kuti vadikani gore rino hameno zvazvazongoita. Chinongotushuka, goridhe rinongotushukira papurazi penyu so kana payadhi penyu. Ndogarotaura nyaya yamai vayo yekwaMutara. Mangwanani kuseni achitsvaira so, vakangoerekana ah, vakungurutsa diamond nemutsvairo, kunguru diamond nemutsvairo, kunguru diamond, pamba pavakagara makore. Ko vanozivewo zvangu amai yangu nhiya vamhanya pane zvezvenhai asikana, matombo aya makamboaona kwaMutare kuchiyadzwa, zvikanzi ah, matombo aya hatiazive. Vaenda kumapurisa, mapurisa kungotarisa, maona kupi, maona kupi one time. Zvikanzi pamba pamai avo within the days time panga paitwa cordon, hapachapinda vanhu. Varidzi vemba vakuti muda kuenda kupi? Taenda kutoilet. Imi endai mukumira panext door pamba pavo. Little did she know kuti anga akagara paupfumi. Unoziva vamwe takagara paupfumi hwedenga, but hatizvizive. Takaoma mwoyo, takaomarara pfungwa, takagara pa anonzi nevanhu vaya vanenge vabva kuUK, unzi muri kutamba negoridhe pano. Baba ava vakauya kwedu, vakauya kwedu, isu pano tingoti ha mudhara wedu anga takagarira goridhe. Pokuti ukangoteerera nokuzvigamuchira, your life will never be the same again. It will never be the same again. Kuti wana vamwe kuramba tiri pano, I'm almost this age kababa. We went to the same college at the same time, nemadate ekugraduate, same dates, but I'm just here because of him, because I know him, been with him. I've seen how God has used him and raised him. Why should I go to another? Because ndikangoenda kumwe navamwe ndinotonoparidzwa kuti muri kudei pano mudhara iwewe. Sati vangu vandinoziva ndinonyatsoziva kuri kuendwa nekereke, zoti kereke yedu hairasike. Tina driver kwaye asingadhakwe, tina driver kwaye asingarare, tina driver kwaye anoziva kwaari kubva nekwaari kuenda. Ndiri kuti mudikani, wakagarira goridhe iwe, wakagarira ropafadzo iwe. Upenyu hwaLiya Mwari akauona. Ndipedze ndichiti upenyu hwako Mwari anouona. Makashoreka, makazvidzika, but kubva zvino hamuchashoreka. Shoko iri ranga riri rako mudikani. I just wanted to say to somebody, your life will never be the same again. You are going to be different. You are going to be unique. Ndokutaura why ndisina kuzinge ndakangoramba ndiri kufundisa. Ndakazotiza ka, ndobva ndazoenda kuteaching, ndobva ndambosvika kuticha ndiri temporary teacher. Ndobva ndikaticha vamwe vana vangu. Mwari panapa ari kupi apa, mwaenda kumba. Ndobva ndazobvako, ndobva ndazoenda kusoja, kuchaplain. Ndanga ndaenda kunoita muchaplain wevafundisi wemasoja asingana mataya. Ndakaita mufundisi wavo. Painzi hapapindike ini ndakatanga kupapinda ini. Vainzi havataurike nokuti vanhu vaiva vanoda zvemudzimu maningi, but tasvika isu taakutaura kuti kuna Jesu paparedi, vakuru varipo vane nyembe dzavo nemazango avo. Ndonzi mufundisi uya ushumire, nguva yako 5 minutes, 5 minutes chete. Ndaidhuruma kusvikira vanditi uya hatichada kuti aparidze pano, nokuti anopedza kuparidza hameno zvatinenge taakunzwa. Ndasvika pamwe neimwe nguva yandakachallenja, ndikati kana uinacho chaunotemba uya nacho apa apa, ini ndiri pano yakamira apa, toona kuti anowira pasi ndiani. Ndakasungira mazango avo pastate house apa, panga pasingapindika apa. I was one of the first chaplains kunopapinda. Sa iwe mudhara haungamire padyo namudhara, mudhara wedu the late, but ini ndatomirapo sachaplain, otondirova maoko mudhara. Ndomufundisi, yanguva yako, ndombopinda ndonotaura. Inzwa iwe, ndiMwari. anosumutsira vanhu. Zvanga zvisingagoneke. Baba Kupara ndo vakaona vision yacho vakati ndinoda masoja, masoja echifundisi ngavapinde kumasoja uko. Ndopakatanga Nyakudya, first Nyakudya ndiye akatanga kupinda. Vazopinda dhambe ndopatakazouyoisa ana Maka. Pachandingureva ndichokuti pakanga pasingapindike takazopapinda. Kwete nechimwe chinhayo, kwete nenharo kana nepfuti. But kungonotaura kuti kotamisai zviso ndinamate. Vototi pasi bwi. Ini ndosvinura kutarisa toona mudhara akatsinzina. Ini ei Mwari munogona. Ayayayaya naMwari anogona. Mwari wedu anogona. Hazvina kuitwa nevanhu asi naJehovha wamasimba ose. NdiMwari akazviita. Chakazvidzika, chakashoreka. Vazhinji vaiti waenda kunoitei? Unonoda kuti but takapasvika. Tikasiirwa vamwe tikati vafana rovai ndima. Chatiri kuita nchekuti Jesu ngaazikanwe. Zvakazvidzika zvakazove musoro wekona yemba. Manera ano upenyu masikati ano unoda kuti upenyu hwako huita sei? Unoda kuti uve nechimiro chakadii? Pane kwauri kuendeswa naJehovha. Hausati vapedza newe. Mira, sunga netsoka dzako. Havana kupedza newe. He wants to bless you. He wants to take you further. He's going to take you very far. Pamuri apo mavambo. Let me say to somebody, God has so much for you. He has so much for you. Pamakanga muri apa mavambo chete. But pane zvaakuitwa naMwari zvikuru. Ndakutsumutsirwa naMwari. Liya upenyu hwake hwakabva hwashandurwa nekuda kwevana vake. Upenyu hwenyu hunoshanduka. Dzimwe nguva hungashanduke nemi. But vazukuru vevazukuru venyu vachakushandurirai upenyu. Ngavarege kuzoti kamai kakanga kachigara apa hei dai kakazo aiwa vachazotaurira kuti mbuya yakanga iri muno yakasiya yatimisira Jesu. Baba vakarasi vakaenda kunashe vakasiya vatimisira Jesu. Mai vakaenda kuvenashe vakasiya vatimisira Jesu. Vazukuru vakubvunzana kuti toapa todii, vamwe voti hatina chatinoziva isu nokuti isu takaudzwa kuti kuna Mwari anoitira vanhu zvakanaka. Nhova inokweshwa sei? Ana amai voti aisa hatikweshe nhova, tinoziva kuti mwana anonamatirwa achipora. Kwanze apa pakaitwa isu tinotsvairira marara panze, haarare kuseri kwedhoo. Takaudzwa kuti Jesu anonzwa. Masikati ano mudikani, your life is never going to be the same. He is going to bless you. Kunyange manga pakazvidzika makashoreka, kunyange vaikutarisira pasi, kunyange vakanga vachikuti muri vemanga manga, Mwari vada kuenda nemikuru. Asi kana Mwari vavhura dhoo, musatye, pindai. Mumwe unogona kupinda dhoo repolitics chairo, kuvhurirwa dhoo nevamwe vanhu sokuti iwe pari kuda iwewe vamana, pamwe ndikansela, pari kudiwa iwewe mana, pinda. That's your opportunity and time kuti vanhu vazive kuti kune vanonamata mapoliticians ma, ma anonamata achitya Mwari. Inzwa mudikani, shamiswa kwazvo nemabasa makuru aMwari. Makanga musina chimiro, maane chimiro. Makanga musina hunhu, maane hunhu. Makanga musingafungirwe kuti munochembera muri pamurume, matochembera. Hazvina kuitwa nevanhu izvi, hazvina kuitwa nemazango kana nemishonga nomupfuhwira, zvakaitwa naMwari. Mwari ndiye akabata murume wenyu, Mwari ndiye akabata mudzimai wenyu, Mwari uziye kare ndiye anobata vana. Vana vanopinda madrugs ava vanodzoka kana mai mukarovera ibvi pasi. Danai Mwari. Mwari akazviona. Handina kutaura yahagaka akuda kuti mwana afe pai. Jehovha akatsumudza meso, hona tsime riripo, but nguva yese iri aivepo asingarione. But Jehovha paakataura ndipo akatoona kuti ah, pane chisipiti chemvura. It's now your time. Tsumudzai meso enyu kuna Mwari. God is going to speak into you. He's going to open your eyes. He's going to open your heart. He's going to open your mind. Pane zvimwe zvinhu zvaunonzi naMwari ita izvi, izvozvo ibva waita. God is going to bless you. Ndinoshamiswa kwazvo. Ndinoshamiswa kwazvo. Neiko Baba? Namababa. Inzwa mudikani, enda pamberi paMwari nokunamata. Mwari vanokurapa, Mwari vanokuporesa, Mwari vanoshandura upenyu hwako. Hose anorumbidza Haleluya, haleluya. Ukuru hwaMwari ngaukushamise. Ukuru hwaMwari ngaukushamise. Ukuru hwaMwari ngaukushamise. Haleluya. Shukarabababakausoterebe reketia totoroboke usumuyandara kana ndorangarira Haleluya. Haleluya. Ndorangarira mabasa epanyika Chokwadi inobuda misodzi kana haleluya anobuda misodzi kana ndafunga ini inobuda inobuda misodzi baba inobuda misodzi zuva ranhasi ndimwari anokuitira zvakanaka Mwari watatu mutatu mumwe itai kuti ndikude ndikude nokuti makandida makazo ipa Jesu matipa mweya wenyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shikarada bakautu. Haleluya, haleluya. Alorebeke usikuyana. Rikatarebeke ushimiandaraba. Reketia totoreboke usumia. Chechi ndeyenyu baba. Chechi ndeyenyu mweya. Varume nevakadzi vari pano ndevenyu. Sunungurai vanhu nezita raJesu. Ah, ropepete rumbidza iwe. Haleluya. Nesunga tirumbidze. Yuyomu. Enda pamberi paMwari. Simudza maoko ako ende pamberi paMwari. Enda unamate kuna Mwari. Shatara baba. Rekia tataroboke usumia. Your life is never going to be the same. Jesu watakainga mudikani anotsika yekushandura vanhu, anotsika yekushandura situation, anotsika yekushandura mamiriro ezvinhu. Kana uchida kupfugama pfugama, kana uchida kumira mira, ndachienda pamberi paMwari. Jesu watinonamata anoshandura, anoshandura upenyu hwako, anoropafadza. Dana kuna Mwari, dana masikati ano, muti Mwari onaiwo situation yangu, muti Mwari onaiwo magariro angu, muti Mwari onaiwo kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Ndakanga ndisiri chinhu baba, ndakanga ndisiri chinhu Jesu, ndakanga ndisiri chinhu, ndakanga ndakashoreka, ndakazvidzika asi imi Mwari makaita chimwe chinhu chinoshamisa. Baba vakanga vachikodzera, hamuna kuvadaidza, vakanga vakafanirwa, hamuna kumira navo. Ndorangarira mabasa makuru. Yetalamandarabo Yara. ikatamande. Indanana- Reteterebeke usiyatatara mondoroboke ushimianda. Regedza Mwari vapindire situation yako nezita raJesu. Your life is never going to be the same in the name of Jesus. Wakanga wakashoreka iwe, wakanga wakazvidzika, wakanga uri muchifamba munyika yerima, wakaberekerwa muimba yemishonga yeun'anga, but Jesu anoshandura, Jesu anoshandura, Jesu anoshandura, Jesu anoshandura. Hazvina mhosva uri chirikadzi, hazvina mhosva uri nherera, hazvina mhosva usenze, hazvina mhosva una chikoro. Jesu anoshandura, Jesu anoshandura. Reketia tatara baba meria ndoroboke usu. E watambura makore akawanda neurwere, but Jesu anoshandura. Aratatiete. Bererekesiata. Ngazviitwe, ngazviitwe nemi, ngazviitwe nerenga masikati ano, ngazviitwe nerenga. Tinzwewo baba, tinzwewo Jehovha, nzwirewo tsitsi rudzi rwekwedu, nzwirewo tsitsi rudzi rwekwangu baba, rwakazvidzika, rwakashoreka. Vati sezvamakaitira Aroni, Aroni akabva kuna Liya, Liya akabereka Revhi. Baba wee, tinzwirewo tsitsi, tinzwirewo tsitsi, tinzwirewo tsitsi. Shandurai my situation, oh my God. Vakomana vekwedava mfana uyo anonzi anonzi Chivasa John akaimba akati ndo zvinoita nyasha Sumudzira zvidzi. Haleluya. Ndozvadzinoita nyasha. Shatarababa kaushimieni. Ezvo shuwa hauna kuroorwa asi unoroorwa. Ndozvinoita nyasha. Ezvo shuwa muri kusekeka muri kuzvidzwa nevanhu. Muri kusumudzirwa naJehovha. Ndozvinoita nyasha nhasi. Nyasha dzaburuka, nyasha dzaburuka nhasi dziri kuburikira imi kushandura upenyu hwenyu, kushandura life yako, kushandura mararamiro ako. Ndozvinoita nyasha. Famba netsoka dzako kana uchida nyasha idzodzi. Famba netsoka dzako kana uchida kuroorwa. Famba netsoka dzako kana uchida bhizinesi rako riendeke. Zvauri kuitirwa nenyasha nhasi dziri kuburuka shandaraba riatatareatoto kana uchida nyasha kuti dzipindire life system yako nhasi uno nyasha dziri kuburuka dziri kusumudzira vakasvidzika ndozvinoita nyasha ndozvinoita nyasha ndozvinoita nyasha ndozvinoita nyasha dzinotsumutsira vakazvidzika alatatarienderabakaushiyandi morianaramakausukuyana atamandiete koromondoriasandienda murienderebekeushi ndozvadzinoita nyasha ngadziburuke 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 nyasha alala mandarabakashia akarieterebaka simudzira ngadzisimudzire upenyu hwako kubva nhasi ngadzisimudzire upenyu hwako kubva nhasi ah my god my god nyasha ngadziburuke nyasha ngadziburuke just a minute imi mauya maita zvakanaka just want you to raise up your hands Just raise up your hands. Riana. Moronderia tata mondi kuyashatire kereveke usumuyana mandirieke utukuya tata siyandoromoke utumuyanda nyasha dzinoda kuburuka masikati ano kuburukira upenyu hwako hwakazvidzika kuburukira urwere hwako hwatambura nahwo kuburukira hunhu hwako mwari vakukupa nyasha just raise up your hands imi as the church and the choir as they continue to sing uchiiswa maoko ako kubvuma ingobvuma kuti nyasha dzaburuka nhasi uno dzichakuitira zvinoshamisa nezita rajesu kristu vatungamiriri let's just lay our hands on them just believe in god kuti nyasha dzaburuka mazvita pfurira mberi nekuenda sandaraba kusimudzira zvakazvidzika ndozvinoita nyasha ndozvinoita nyasha nyasha dzajesu kusimudzira ameno zvazvinoita ndozvadzinoita nyasha dzajesu kusimudzira ndozvadzinoita ameno zvadzinoita Oh, nyasha dzajesu kusimudzira ameno zvadzinoita ndozvadzinoita nyasha dzajesu nyasha dzajesu ameno zvadzinoita ndozvadzinoita ndozvinoita nyasha nyasha Simudzira Zvadzinoita. Ameno zvadzinoita. Ameno zvadzinoita. Ndozvinoita nyasha. Simudzira zvakazviitika. Ndozvinoita nyasha. Ndozvinoita nyasha. Shure pangu, nyasha mberi pangu, yeah. Ndozvinoita nyasha. Jesu. Ndozvinoita nyasha. Jesu. Kusimudzira. Kusimudzira zvakazviitika. Yaone nyasha. Ndozvinoita nyasha. Jesu. Ndozvinoita nyasha. Nyasha dzaJesu. Ndozvinoita nyasha. Kusimudzira. Simudzira zvakazviitika. Ndozvinoita nyasha. Jesu. Ndozvinoita nyasha. Nyasha dzaJesu. Ndozvinoita nyasha. Kusimudzira zvakazviitika. Yaone nyasha. Ndozvinoita nyasha. Jesu. Ndozvinoita nyasha. Ndozvinoita nyasha. Ndozvinoita nyasha. Kusimudzira. Simudzira zvakazviitika. Ndozvinoita nyasha. Ndozvinoita Nyasha. Ndozvinoita. Kusimudzira. Simudzira zvakazviitika. Ndozvinoita nyasha. Ndozvinoita nyasha. Mwari muri zuva redu, wababa rinopenya. Rinopenya pauzuru. Toimbasi mweya. Ukaone. Famba napo. yedu. Mwari muri Mwari muri muri yedu, wababa tidzitye. Hatidzitye hondo. Atongosimuka pauri ipapo. Simuka. Simuka ubatane mumwe munhu ruoko. Bata mumwe munhu ruoko. Just ingotsvaka unobata naye ka. Usamire usina wawakabata. Tsvaka mumwe munhu waunobatana naye. Ndokuti nyasha idzi dziye. Nyasha idzi dziri panzvimbo ino. Nyasha idzi dzakaiswa panzvimbo ino. Nokuda kwokuti tine munhu waMwari pano anofamba naMwari wechokwadi. Nyasha idzodzi dzavanofamba nadzo ndokuti dzifambewo nesu. Just believe God. Just believe God now. Father, in the name of Jesus, we declare your grace. We declare your peace. We declare happiness, joy, and love that surpasses all understanding. In the name of Jesus. Kuda kwenyu ngakuitwa kubva zvino Mwari. Nyasha dzenyu dzifukidze vana venyu. Nyasha dzenyu dzifukidze kereke. Nyasha dzenyu dzifukidze varume nevakadzi, vakomana nevasikana ngavaitirwe zvinoshamisa zvamakaitira Liya baba. Itiraiwo kereke, itiraiwo kereke yenyu muzita raJesu, muzita raJesu. Ndanamata mweya inorwisa, ndanamata mweya inorwisa nzvimbo, ndanamata mweya inorwisa kereke nezita raJesu. Ngainyadziswe, ngaishorwe ngaizvidzwe, ngaiparadzwe nezita raJesu. Kereke yaMwari ngaikomborerwe kubva zvino. Baba, ndaisa varume nevakadzi mumaoko enyu, ngavaende nemufaro nerugare, ngavarwirwe nokusingaperi kubva zvino narini narini muzita raJesu. Amen and amen. Thank you. Tinotenda Mwari. Varipo here? Uripo here wauya pano hauna mate nesu, but you think you want to be part and parcel of this church? Ari kukuda haisi chechi ino, ari kukuda ndiJesu. Aripo here anoda kutendeuka kuti ndoda kugamuchira Jesu somuponisi wangu? Kana uripo, just raise up your hand pauri ipapo, ndinamate newe. Uripo here? Pane wamaona? Kana uripo, kana uripo, famba uya. Alright, uya kuno, famba uya kuno. Thank you, thank you for those who are coming. Uya mudikani, usaenda usina kugamuchira Jesu somuponesi wako. Iyeyo wandataura kuti anoropafadza uyo haakuropafadzi kana usati wamuti pindai mwoyo mangu. Uya, uya kuno, unoitirwa zvakanaka naShe. Famba hako netsoka dzako. Thank you, my sister. Thank you so much. God bless you. Haasiri ega aripo. Kune vauya vari kufunga kuti ah, ndonamata here inini. This may be your last time and your last message. Uya unzwe zvinoitwa naMwari muupenyu hwako. Your life will never be the same again. Kana iwe ukabvuma kufamba netsoka dzako. Kana aripo mumwe, famba. I'm waiting for you. Hapana chauinacho chinoshamisira kuti ungati ah, ndingade Jesu weini. Haiwa mudikani, tese takanga takadaro, takanga tisingambozvifunga kuti tinoshamisa kusvikira Mwari vataura kuti ndinokuda, and our lives have never been the same. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. Famba, famba, famba netsoka dzako. Mwari vanokuda masikati ano. Thank you, thank you. Tinoda kutenda Mwari nevava vaviri vauya. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakukomborerei. As the church is singing, imimi vaviri endeswai pamberi paMwari nehama dzavakatarisana nadzo. Just lead them before the Lord. Vatungamirirei, vagamuchidzei Jesu somuponesi wavo. Let's the church sing softly as we continue to pray with this. Hallelujah. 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 Jesu ndi mambo. Hallelujah. Unotipa ngoni dzenyu. Munotipa utsvene. Unopa Una. Thank you, Jesus. Thank you. Kereke ngatipe chipo chokuombera kuna Mwari nokuda kwemweya miviri yauya kunasi. Ndoda kukutendai nokuuya kereke yaMwari, nokuuya kuimba yekunamata Mwari. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei, Mwari vakuchengetei. Tichengetei svondo redu zvakanaka semaannouncements atapiwa nechekare. Mangwana prayer day, Wednesday Bible study, then Friday toenda kumacell groups edu, Sunday we meet again. Handitya itira vamwe vanhu zvakanaka. Bless somebody today, bless somebody, handiti? Ehe, ana Liyavo vafarireiwo. Ehe, iwo zvako uri pari nani ka, chifarirako Liyawo, ungomugamuchira. Ukaona ana Liya 17 awaka waita zvakanaka. You are free to go. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborere muzita raJesu, ameni. Ndinokutendai nokuuya. Komborerwa inasi muzuva ranhasi. I thank you. God bless you. Mutima.